Davita wakatamba kusvika maila popota Miriam ndokuimba mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dzevanhu dziri kufamba sei. Aiwa, ndauya nayo nyaya ndiri kufambirawo zukuru, nyaya yaMadam Boss handiti nyaya yaTaira. Iyo Taira ndiri kumutsvaga mudzi kuti ndiri paHarare ndiri kumutsvaga ini sekuru vevanhu handiti so chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV tosara ndiwe mzukuru handiti because panapa ndo pamusha pedu pachannel pedu tena the only Zimbabwean uncle. So subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kufamba here kwese kwamuri kuma TV mana epasi rese vazukuru vasekuru Saint. So chiteerera vazukuru tangoonawo Madam Boss akanda chipicture chiti welcome home my baby. Chimotikari chiri panapa ndo chiri kunzi naMadam Boss. Aiwa ndo chibaby changu chinyowani mukazongoona ndichitenderera muroad musavhunduke handiti indo andati aiwa sasekuru vevanhu zvandiri padhuze ka ndinofanira kuchiblessa nekutanga kuchidi kumbochikwirawo chimotikari aiwa ngatifarei naye Taira aita chake homba rume wakomana handiti tinofarawo naye zvekuti indirewo kwaningi saka zvaitwa naTaira ndezvake chimomira zvegodo tingoti makorokoto kune anenge agona handiti Taira pari zvino ndiye ari kurira saka todi tongofarawo nevari kurira ndiye ari kurira. So what do you think nemotikari yatengwa naTaira? Vamwe vegodo muchanzwa kutaura kuti muzoti vazukuru I still remember chikura ka pane kumwe kumusha kwatakamboenda zvikanzi motikari sapa next paiva nemotikari zvikanzi motikari yatengwa chopendera chatengwa nevepaningi kala yachona haina kunatsonaka but vari kukwira vachitoenda kutauni vari kutokwira vachitoenda kupi nekupi chatonzwawo mwakutoti motikari yaTaira mavhiri ayo manyorero ayo hasi right godo wegodo ashayo zvokutaura. So ngatingotaurira nei kumacomments motiudza kuti what do you think nezvaitwa naTaira from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino chibva tachi much love.